Mama, muripo here? Ndiri kutora video yameneyi. Hello guys, murise, it's your boy Tight. Okay guys, ndoti mundiperekedzewo kunoona moms vangu. Muningi nawo moms vangu. Amene toti cousin sister. I don't know, but unoona mama wangu. Vana mama wangu nditi mama wangu. Saka mama ava na mama wangu ndo my sisters. I don't know kana mazvibata zvindoda kutaura, but yeah. So she's somewhere here in Cape Town. So daunovaona I surprise vari kuzviziva kuti ndiri kuuya pa ndautsvaga something chekuvavigira cause I don't know apa pakati pemwedzi ana kana sendi ana mari infact ndaifanira kunge toita obo ndiende kunovaona but ndichatokwira taxi ndichange nditori nevanhu mutaxi izvezvi ndichibuda muno ndinovaona saka ndichaona hangu ndiri murodi kuti ndichasangana nei kana ndichangotsvaga kundoita sei ndisati ndasvika ikoko ndivavigirewo something so ndikunovaona guys I'm excited because I feel like ndina tonoona mama wangu ndane time sinaona mama wangu so ndikanoonao muningi wamama wangu nditoona sekuti ndatoona mama saka ndovati chimhomes because vapfupi like everyone akutongovati chimhomes vapfupi saka ndanguvapa zero kuti chimhomes like havana kumbotsangwa nazvo vanhu vakatanga kutozvifarira vapfupi plus she's friendly saka vanonzi chimhomes saka ndanovaona ende vane mwana wavo mukomana second born yavo anondifarira singaiti anodawo ndakatonzwa nezva vachitanza ada zvemaskits anza nditori nechishoti chake chichiche but I don't think ndichanomuona because nhasi ndoko vatanga kuenda kuchikoro saka aenda kuchikoro mheno kana akadzoka ndichiripo kana ndisipo but tichanonzwa kumberi kuti shoti chakatenga chakaita sei ndecheyelo kana ndichiti chakaita sei ameno so guys da kuti mundiperekedze tiende padhini pamoms vangu and ndichanovabvunza kuti ndo vada kundipostere video saka kana vakanditendera ndichangoriposta kana vakasanditenderawo zvandiri kutotaura izvi ndichazvidelete you understand saka handei guys danoona moms guys oh I'm excited handakana send zvekuti ndaida kutovaendesa kana out but zvakadhakwa pakati pemwedzi plus mungotiziva kuti zvukabhega nyatsoti pamari yatinyatsoti bhobhobho zvokuti nyatso but yeah ikai tingoenda so tongoona kuti vatengera chimurodi I love you guys handei so apa nditori zvangu mutaxi handitori mutaxi but ndatongoona kuti handingabuditse vanhu because unorohwa nevanhu vanhu vadu zvokutorwa mavideos but yeah tori mutaxi zvangu ndakananga kuteni kwamoms wow I can't wait kuvaona mawani chaiyo hazvisinei ndabva ndasvikaona so ndabva ndaona pane kamoa kari padhuze crossa road hanzi kanoda kuona step yabhebhi wako mutarisa chicrossa robot zvakaoma alright so ndakapinda mumo ndapindawo mushop yandapinda handitaura nezita handiadvertise for free so ndanga ndiri confused kuti ndotengei because hapana chananga chiri mumusoro plus mari ndochinhu changa ndisina ndikunyeperei so ndandichingodzungaira ndotenga ichingodzungaira netroli risina chinhu chuti ndotora mapoto ndotora chiko maplates ndotora chiko ndiro ndotora chiko kapu spunu ndotoreiko ndoita seiko ndoigirawo mama apa mari inonyatsoona kuti haisi kubhalansa saka ndangozodecide ndikati kanditore maplates aya andita mari indogona kuiwanawo kanditore ndobva ndatora maplates ndobva ndaisa muinfact iseti yemaplates anzi dinner set wati tozozvizira kopiko chirungu ndikati kanditore zvingwa ndaona zvingwa ndikati zviviri chakanaka izvi ndo 1 ndosvika ndobikigwawo ti ndodla 1 chose ndovasirawo 1 jokes wena ndobva ndatora zvingwa izvo ndikati kandiona kuti zvakamira sei kanditsvage kuti ndotenga chimwe apa musoro unenge uchingotenderera kabhozi unenge usina mari saka unenge uchingonzi ameno so ndabva ndazosvika apo pane majusi manje ndikati ndikanditore iri ndikanditore iroro vanonofara shem bo ndikazofunga no vanogona kuzonakirwa naro ndingotora orange pamwe ndo vangatongorida orange kare rinozingozikanwa nemunhu wese akashoma vashoma vasingadi orange ndobva ndangotora iroro ndikati aiwa bo iroro bo ndazofambawo svikawo pane majarieni tenga stock ndikati bo zvekuti so zvaingobatanidza mana ndisingazivi kunoita sei because mari inenge isingabhalansi svikawo pane mayogurt favorite yangu inini haipo apa ndikatongoti kanditore iyi wow ndobva
ndavatengera favorite yangu because problem nesingaziviwo futi kuti vanofarirawo zvipi, saka pane pamwe pokuti unonga wangotora. Wow, ndakutsvaga paya ndoita seko. Pane pandazomboona maporoni zvakaoma. Alright, tisati tasvika kumaporoni zvedu ndaona mukaka. Kuti nditore chi6 pack ndanyatsoziva kuti mari yangu haibalance. Ndatika ndingotora hangu 2. Ndinongotora hangu 2 ma1 liter emukaka. Ndati Mwari, dai mari yacho ikanokwana patiri. Patiri ndiri kuti patiri. Okay. Ndikatosvikawo pane maporoni. Maporoni ndamaona but ndanyatsoziva kuti ndanda kuda kunhonga kuti ngandisiyane nazvo. Ndikati ndipfuure pandasvika manje ndaenda patiu paya ndikati izvi zvinokwana izvi. Svika patiu paya nezvekumira patiu ndombozvifarira. Ndambotozvitora zvangu maself kuti takazvivhara kumeso kane maboni zvakaoma kuda zvunhu. Tikateka tichitoisa patiu paya. Mukadzi aiva patiu papo wati kunaka kwakaita zvakaoma vedu kana kuwana chance chekutora nhamba but kurango tikasiyana nazvo tikandifocus nezvandiri kuita. Okay, jokes, nyaya yenhamba yemajokes. Okay, ndobva ndadi ndaisa zvinhu patiu. Ndikati rovai tione kuti mari handisi kuda kuti handisi kuda kufa nestress, saka zvinhu zvabva zvarohwa patiri paya ndandakatarisa pamari apo. So ndabva ndati kandizume ndione ndikaona 200 something. Ndikafunga kuti ndiyo, ndikazoona kuti ndanga ndisina kucalculata maplates aya, ndobva azoiswa ndobva yanoti iwe zvakaoma. Ndobva ndatora zvinhu zviya ndobva ndati yasotodarika 200 ndobva ndati takutorova pasi paya. Ava manje ndabva ndamira ndakufunga ndobuda nepi because moi handiizive manje. Ndobuda nepi confusion. I'm going now. Apa manje ndandashawo ndobuda nepa pasina pekubuda napo. Ndabva ndatangidza video ndaona pekubuda napo manje. So guys, ndakuenda manje. So apa ndakuda kurequesta Uber. Because ndichiramba zvokuti ndichita zvemataxi ka. Azvichaitika ndingoita Uber ndichingopedzisa chena. Ndakutosvika. So so ndimborequesta Uber ndiri panze apa. So ndapanze manje ndaita zvangu Uber ndichisvika padheni wangu. Yasvika mota paya ndatisa zvinhu ndikati zvikuisa kuputika topedza nguva apa. Uber yacho yaidhiraivhwa nemunhukadzi. Wow. Tapedza tikati ngatiende. Takaenda takanosangana namomsi. Ndova tichimomsi wangu yakandorohwa mota. Ndakutovafonera momsi kuti ndasvika. Iwe. How are you? You good? Yes. How is mama? Afana kundijambira kamaita kana machikora maiki yangu ndiri kutora video. Kana machikora maiki yangu ndiri kurova. Guys, ndada kuti mama wai vanitore but ndatamunyama mino maenda kuchikoro here. Maradzo. Vapana vangu ndovatozonitora. Ava. Pakaipa rega tiende padheni tinoona mama. Mama, muripo here? Shame, sorry. Ndiri kutora video yameneyi. Ndiri boy yamira apo saka location yangu ita zvayangoita. Otherwise muri say. Ndiri right. Amene ndikona kusimba kuita matama ke. Auta matama ndiani? Kuita murume mkuu. Inini? Serious here? Msandinyebere. Ndikuzvara. Saka mama ndiri kutora video. Handizivi kana ndaudza mafanzi angu kuti ndichavabvunza mama kuti vada kundiposte here. Kana vasingadi kundiposte ndichadelete. I'm prepared. Okay. Saka muchaonekwa nevanhu. Dzatore video rake. Haparipo mama, ndangotozuma undise mabhuku enyu zvinyatsobuda. Hapana anoshora pamafanzi angu kana wakashora unongotipawo mari yekuti titenge zvakanaka. Zvacho izvozvo. Kuti ndikuchengeta mai angu. Ndakutiwo ndikoyawo. Zvibude nemukaka. Nemukaka. Yezvo. Ndatokutengerai seti 6 pack yacho but handina mari.
Waita zviombe. Kuzviona zvandichigwa nemwana wangu. Ropafadza inobva kunani? Mubereki. Tichiombera. Ndingangwa. Zvandaitirwa nashumba yangu. Kubereka kuzvara kwangu. Ropafadza inobva kumubereki. Mwanangu, Mwari awedzere zvawatapudza. Mwari aropafadze mabasa ako ose unoita zvaunoshuvira muupenyu hwako. Ini mai yako ndakakubara. Ndiri kukuudza kuti ropafadza inobva kumubereki. Woudza vamwe vako kuti kana usati waomberwa namai, ini vangu vandiombera. Ndotenda shumba maita namangwana. Kana varora vouya vasaputse. Musauye kuzovhiringa, muye kuzowedzera. Kuzowedzera rudo taura izvi. Aiwa ndafara shumba. Zvaonekwa. Zvaonekwa. Mai vemunhu. Ndodyira zvangu mumapureti. Vaona here? Munofana kuona zvose. Vanofana kuona zvose. Dylan, mwanangu. Ndiwo mukomana kuona zvandikuitirwa nabhudhi wako. Uzvona? Zvandikuitirwa nabhudhi. Ishi, mwanangu. Zvandoga achiti ropafadza inobva kunani? Mwanangu anozati kuna amai vakandibereka. Vakandizvara hezvoko. Ndodyira zvangu. Kuzvara. Bereka kwangu. Ameno vanorasha vana, vanobvisa vana, vanobvisa mimba vachirasa vana. Isu takutochengetwa tole. Hanzi mama, momwa nemukaka, nechingwa, nemajarini, nestoku yacho. Izvezvi ndotozvibikira tiso ndichiwa flu. Ndozvimwira. Aiwa shumba zvaonekwa. Ndotenda wafadza moyo wangu. Ndaona kuti ndine vana. Ndiyarota maskitsu. Takubvira vanhu vakusapote shamwari. Ndakazvarwa, ndakabara. Ndakazoda hanzi unechishoti chako iwe. Musaputsa ndiro dzangu idzi. Isarudzo yako. Saka sarudzo yako isarudzo yedu. Nhasi tiri kudya nekuda kweizvozvo haushandi mwanangu, asi tiri kudya ende tatodya. Tinotenda amina mapenyu ndoekuti kuti zviite. Nazvino hatiregi minamato. Hatiregi mwanangu. Haibvi pana mai pa next door. Azvinzwa kana baba pa next door. Baba kazenobva kumubereki wako. Mwana wangu usho. Handina nobva achikudza. Mwana wangu ye. Chero mashona na uchirongedza igrosari ramama. Makapa mama, maisa pakanaka. Igrosari ramama.